kulendi. Damakaterera kudai so ndiyo Kuligan TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Ukaona ndava kudai so pachivhiti 1 chinobuditsa nyaya zvisina fiye kana favor. Pane zvinhu zvinenge zvichiitika because iyoyo igara uziva kuti Kuligan haangouye kana pasina nyaya dziri kuitika. Iko zvinezvi pane nyaya failed demonstration yaida kuitwa na Comrade Bombshell Blessed Geza vanga vakadeedzera for 2 days apo paiitwa zvekare conference kwaMutare. Iyo conference yakazodeedzerwa kuti that conference ndo yaita kuti vamunangagwa vatonanga yakanovhura door kana kuti ibva yakavharira VP Chiwenga panze ikavhura door kuti vamunangagwa vanange ku 2030. But ipapo pakuorganizwa nepakuitwa kwezvinhu kwedemonstration pari kutsvagwa varume vakuru iko zvinezvi vari kunzi ndo vaimwaya maflyers. Pana tikutaura zvarume vakuru tikutaura zvaMadzibaba Veshanduko na Comrade Saruwaka vangobudisirwa zitsamba neZRP panapa. Zvinhu the ZRP is appealing for information which may lead to the arrest of Godfrey Karembera, uyo ane 47 years, popularly known as Madzibaba Veshanduko, and Kudzai Weston Saruwaka for contravening section 187 as read with section 36 of the Criminal Law Codification and Reform Act Chapter 923. The duo ran away from police officers during a high-speed chase while distributing flyers in Machipisa, Glenview and Budiriro suburbs recently. Saka nyaya yavo yavari kutsvagirwa ndeye kunze vaidistributa maflyers inhanchaiziwe because according to ZRP vari kuti vakomana vaidistributa maflyers. Ameno kana muchiziva kunonzi kudistributa kuita sei. So inini ndatotraya kutotsvaga kuti where is Saruwaka. I think Saruwaka kutobatikawo zvekutorevesa but abva atobudikira ku WhatsApp channel yake ane zvinhu zvaataura Saruwaka achipindura pane nyaya iyoyo zvaitwa paNengreen achipa warning kuna Mutamba uyo police commissioner wacho achitaura kuti Mutamba ngaanofanira kudzidziswa oziva kuti Zimbabwe haisi yake kana kuti Zimbabwe hapasi padeni pake. Ndo mamwe maminduro angari kupuwa na Comrade Saruwaka and vangoita faster. But before I go kune respond kana kuti kune minduro yapindurwa na Comrade Saruwaka, it is very important for you guys kuti timbo dzika tichiona kuti vana veZimbabwe vari kuita sei, because pana vanhu vazhinji vari kuti so their crime is distributing flyers. Kungo distributa ma flyers ko vari kuisa ma flyers vaimbi aufa zviri kufamba sei. Ende maflyers acho kune maflyers type flyer inosungisa here. Ndo dzimwe dzenyaya dziri kuitika because vakomana vari kunzi vakapukunyuka pamaburn-outs pakumhanywa kwaitika panzi pakamhanywa zvakaomara. Like I always tell you guys kuti garai makatengerana matai because kunomhanywa. Saka kunzi vakomana vakapukunyuka pakumhanya nzende vanofamba. Ivo vari kutotaura kuti vakomana vacho vanofamba. Izvo kotoona nzi munhu akatenwa chinzi kuzeta omhanyisa munhu otadza kumubata. Think of it. Come to think of it, it's not that easy to kuti mabata zvinhu izvozvo, right? And rikuona pekutanga umwe ari kuti Saruwaka aiti he is a commander waGeza Revolution, but this kama arimo muma WhatsApp groups he preys on the vulnerable elderly. Mumwe ari kutotaura achitosimbisa zvinhu zvaari kutota I guys inini I don't know, now I'm confused honestly speaking. Mwari kuti can you please state section 187 as read with section 36 of the Criminal Law Codification and Reform Act. What is Saruwaka doing on a wanted person image? Does it simply the police seek him also? Their crime is distributing flyers. This man was beaten, tortured and house burnt, kids beaten. All this while Ikoka Chamisa received bribe money so that he never fights ZANU-PF. Anongo sikiza nema fake promise and verses. But guys, like this one believe in him. Ndo imwe nyaya iri kuti ainachaziva guys. Chamisa apa panyaya hapinde. Like ndaita interview nomwe munhu panapa akatanga kuti tikumubvunza kuti iwewe what is it that you want to say about this Geza Revolution demonstration yaida kuitika. Zvikanzi Chamisa akazoti ndikati tudze chaita kuti demonstration isafoire. Zvikanzi because Chamisa ndikati hey listen atide vanhu nechamisa pamuromo. Makaenda kung'anga kunoromba kutaura zita raChamisa iri.
buri right here ungafambira unorivuno kwatinzere uchavhuna chamisa ndozvamukubhadharirwa mari here. It doesn't make sense sometimes. Zvimwe zvinhu zvinotaurwa nauri makuru inini handizvione mushe so kune vamwe vanhu vanotanga vasi right. I don't like that. Chamisa is chamisa. Let chamisa be chamisa. Regai aichamise achamisa zvaachamisa ikoko kwete kuramba muchingoti iwewe chamisa wazodai pamwe pacho haapapinde. Honestly speaking ndiri kuona vamwe vari kutaura zvinhu zvakasiyana panapa muri yeZimbabwe. Vamwe vari kubvunza kuti ko mutongo wamuri kuda kuvapa ndewechii. Umwe vari kuti if people gather with the intention to commit violence and then after gathering and no violence was committed, mhosva ndei imwe nyaya futi iyoyo. Ukanzi anga achida kuba, let's say kuti mbavha yanga achida kuba, munoendesa kukoti makaisungisa here. It's very important. My questions anofana kubvunzwa. Because ndo imwe nyaya yatikuzoramba kuti pane vanhu vacho vari kunyora zvimatsamba zvezvo zvekutsvaga vanhu. Ati sikuda vanhu vakagumira magrade 3 wobva womuti akuenda kunonzi kumapurisa akutonyora tsamba idzodzo. It doesn't make sometimes panogodawo logic. We know and we understand zvekutsvagwa zvavari kuda kutira kuita. But I mean, kana kuti vakanzi seta example, kana kuti vakagara vagurwawo pawo nezvigadanda, because inyaya yekudya at the end of the day kamunhu wese akapuwa mari kunzi usatomboite mafunnies. System yakatosetwa. And the funny thing, Mnangagwa doesn't even know kuti kuna vanhu vakasungwa, haatombozviziva izvozvo. Aritomwa kana iri coffee kudheni kwake, kana kuti aritomasajwa, kana kuti aritoitwa zvaari kutoitwa ikoko. Because akaseta system kudhara. Same as munhu wekuti anenge avhura mabusiness matalk shop, haatoziva kuti nhasi kwatengwa roiko, kwatengwa chi. This is the same thing with Mr. Mnangagwa here. But ndakatarisa zvimwe zviri kutaurwa nevamwe vari kuti aiwa mapurisa akutopenga siyana ina Madzibaba auraya munhu here Sande vana chivhayo ava ndo vamunofana kusunga kwete kunikirikina vanhu vari kunikirina mari dzenyu. Iyo nyaya yemapurisa inonetsa. I always tell you this guys, and ndakasvika pa the extent yekuti ina hachadi kucomment anything about mapurisa because but chandakanotisa panguva yese yangoenda ndiri muZimbabwe ndakaona kuti most of them vanonhuhwa. Ndo zvandakangoona ndikati they have to work hard vabvise kamweya kanenge kari kwavari imene kakagumwa kachizi like just it's not normal, but they normalize it. Une one pay inform, une butsu yakasakara, butsu inodikitira yobuda that smell. We don't like that. It's like zvinhu zvokuti zvinotorwadza isusa zvorwadza mimbi because ndimuri mazviri makabrainwashwa panotorwa vanhu vakangodaro ngonzi pindai basa ndikuti idi momhanya oyuno tobva kuonesa kuti honaka kune anonzi mapolice officers koita macops koita anenge akunzi machimanja yekuti munenge makunigirikina kune mamwe maissues ekuti it doesn't make sense. Vada ongotora vakomana vava vagarisa murimande. That's all. Right. Imwe uyo ari kubudawo vari panapa kuti chero munhu anayo information iyoyo, what makes you think they will respond to this state-sponsored terrorism in terms of your cited law? How do you even arrive at incitement to commit violence, assuming they were advertising the demo of 17th? Are demos now listed as violent acts? You see? Inini, you know one thing that I like in Mtamba must hear this. Everyone who is watching, please forward this video, like it, share it to Mtamba, kuti never Mtamba imurikuona and because atikuziva akadzidza kupi. Is it in night school here? Come on, comrade. It doesn't make sense. Come on now. Ari mwana wako yowanzi ari kuadvertise that thing. How do you feel? Come on now, let's be serious. But among my issue, but Mtamba, it's not that personal. It's not me. I'm only analyzing what the Zimbabweans are saying. Don't say yo kulienti or you have started again. No. And I tanga. But ndrungotauro something chikutaurwa nevanhu. It doesn't make sense. Come on, Mr. Mtamba. You must do something about this. Right. Imosha here police is a huge embarrassment. Protect the freedoms we fought for. Zvigananda makazvitakura milking the country dry, and you want to focus nezvinhu zvisinakana nebasa rese. People get arrested for distributing flyers. Come on now. Amana zvinunyadzisa no. Zvanyanyodi konai. Zvanyanyodi kudistribute ma flyers kwa kusungisa futi. Zviri kuvhundutsa vanhu. So, but inini kune menduro ya Comrade Saruwaka. Let me play this for you so that munozokwanisa kunzwa kuti Comrade Saruwaka vari kuti kudi, vari kuti chi Comrade Saruwaka. Edza tiende tinzwisane kuti Comrade Saruwaka what is he saying? Saruwaka, I want you to respond according to your audio here so that they will listen. I know. It's true. And it on. Tinzwa kuti Mtamba anoda kuziviswa kuti Zimbabwe haisi yake. Zimbabwe ndiye one. You cannot just wake up, you fabricate stories. Wotonyora, waste data renyika.
uchinyora zvinhu zvisina basis, unfounded things. Isisu kana tichiita zvinhu zvedu, we do our things in public. Hanzi Mr. Mutamba muri kuwesta data renyika itagara tutambura na wana mabasa out there, please. Hanzi muri kuwesta data renyika. That's the response yabva kuna Comrade Saruwaka. Ameno, what's your take on that? Muri Zimbabwe. Bye bye. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulien TV aichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulien, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulien, Kulien.